Amai wangu wewe. Zore. Uba uba na TV. TV haya. Watu wana kubinyurana. Zera irori kana ndio. TV. Apa rubuda na matija. Unakubira matija. Apa bila basangu. Wakanake. Zera. Zera rubi kwa Msango. Ruba rubi. Wakanake. Ana zera ni. Wakanaka straight totobvunza iwewe. Plasma. Ukatakura plasma ubva nayo. Samunda nyungura plasma. Ubva nemuyadhi school yadhi kai. Samunda nyungura pa plasma. Urobira maticha. Aiwa. Unaona chi? Chaji office. Ani nacho office. Chaji office. Munaindi wene uchaji office. Mina takatanza utaruti. Amsati manzwa meda yake. Aiwa meda. Meda TV kuma. Munhu warombo mchiwa izwa ni mai. Aiwa. Ndrubva unotora TV pabhazi. Kupi. Unaza Musa? Ndrubva unotora TV kuna Musa. Musa ndiani? Rimbitozi. Musa ndiani? Musa muzi Musa wa strike 9 Rimbitozi. Alright. Abva naye pa South Africa. Musa wa strike 9 Rimbitozi. Wabva naye pa South Africa. Ndio mfeso andikambokudza wewe. Aiwa saka uritaura fije kumuswaya uya na Musa ndakuya. But ichinzo onzwe manje. Yauya na Rimbitozi. Munhu anozikana nemabhazi. But yobva yairi pachena here. Pachena papi ko panongotaura iwe. Pachena ndepangwe. Utapera nezo. Pachi. Andautemira kana izo. Ndaigadzika pasi kuda izo. Ndobva yapwatika kuti pwara kuseri kuda izo. Zvikanzi kwai zvikanzi haina makumbo. Kwanza ina makumbo TV yenyu makumbo ari in the wardrobe. Saka uzusungirira makumbo apa. Wasungira makumbo. Ndobva wasungira makumbo. Saka iyo naichakwani. Unofana kubvisa kama makumbo yako. Visa makumbo. Handina chekusukuma. Aiyo, makumbo wa madayo. Ingoda izo. Ngwabvisa. Chora mungu. Even kana ye Musa akaona kuti Musa akaona TV yangu nazo yakudazo. Kuitwa so, Arikamba kubvisa. Abvisike kanda screw driver. Hauna brain. Hauna brain drive. Awandina brain. Saka ndikufunga nemapatapata. Uri brain. Choro zone mwana ro South Africa. Uda kuti auye kuno Zimbabwe. Musa come to me. Iwe ukada utoenda ku South Africa iwe sisoro bhangu. Inini manje? Mbom. Musa anesa zvinhu zvako pakanaka. In the package. Anesa zvinhu zvako mupackage. Zvikaramba kukwana mupackage anesa mupaper bag. Sorry. Nyadzi nokunda rufu. Usashore munhu nemune zvakapfeka. Asi Musa anoya nechi? Nezvinhu. Ichibva nebhazi rekwani? Rimbitozi. Rimbika. Ariona? Apa kuti mhura kapa. Aiyo. Andi. Undi mhurira Musa. Nati Aiwa kufara. Aiwa ufarira Musa. Aiyo. Strike 9. Strike night. Strike night. Usazokanganwa. Strike 9. Strike 9. Rimbitozi strike night. Rimbitozi. Iwe uchienda unobatanidza mari ye. Strike night. Aiwa 9.